Medai. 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 Baba Tanya. Ndakanitene kushanda ino. Mana, zvinoitwa here? Baba Tanya. Inini ndindoswera ndine vana panapa. Handiti all the house cleaning ndindoita. Handiti ndapedza kuita basa nekuchera mvura. Dai uchindibatsirawo zvimwe zvaizvaireruka pano ndingoswera wakagara usina zvaunenge uchiita. Kanga ndikandokuzotsvaga musikana webasa. Baba Tanya. Iwe. Inini basa rangu panapa ndire ku make sure that there's food on the table and my family have a roof above them. Zvimwe zvinhu zvanofanira take into consideration izvozvo. Ngonzimba akusungoita mabasa epamba panapa cheteka. Unozoti chi varume isusu titone miseve kumisana uko yamusingaone mimi vakadzi. And miseve yo is all because you have to survive. But I was warning izvo zvautarisa. Chiita Baba Tanya. Songo doti ndange ndapopota. Kwa uchada. Saka yapera loti. Ufunga kuti zvinhu zvekunziita zvinonakidza. Unozwa ndinenge ndichitodawo kutoshuwira kuti ungonditangawo ka one chete. Kungonzwa kuti hayi muzuva nhasi mukadzi wangu ari kunzwa kundifarira. Ungonditanga. Kwete iye kuti ini ndikasakutanga iwo autombonditange gore rese dhu. Ini ndinongotanga chete. Newe Baba Tanya. Zvambonyasoita seko nhasi. Inga unomusimboya uchisungurara wani. Do you know how good it feels, my dad? Kuti mukadzi wako anongoswouya achirara pachest pako. Just like that, it feels good. So kuti unofanira kuzviconsider, you have to do that sometime. Kwete ngoti every time ndini chete. Good night. Nechandozvidai hapana chimwe chinhu chinonakidza sokugara pamumvuri so mugomo mune miti. Sinombozva kuti patinobuda pese vakadzi vanenge vachitotifungira kugera hora chaiko. Dzimwe nguva hatombozive toda kutombofurwa zvoti nemhepo isu. Che. Kana vanomboziva here kuti tosangane miyedzi yakawanda sei pazuva? They know, but they don't want to think about it. Kumba kwangu ndeta problem, and it has been happening for a very, very, very long time. Can I ask you something? Unza. How do I say this? How many times do you know, with your wife? You mean? Yeah. Ndikangoti ka one or ka two pamwedzi. Even though I would like to have it more. Yeah. Ndafunga kuti zviri kwangu ndega. Abanyamisa zviri kwese. Unoziva pawakaiswa iwo panonzi pa 2-week plan. Tese titoripo pa 2-week plan. There's nothing we can do about it. You will know soon. Trust me, my friend. Very soon you will know. Don't get me wrong, but I think they had this under control, you know. It's like ndosakaona vaita vakadzi vakawanda kuti Susan ndewe Monday, Chipo ndewe Tuesday, Sekai ndewe Wednesday, so forth. You are right. But me, you know what, one thing is that I would like to know. Toda kumboziva hanzi andasangana nemurume murume anoti ari kutiza kumba nekuti madhamu ari kupa too much. Asana muona. Don't be so sure, yeah. I guess you're right. Ariko? Ariko. But you know, the question is, varume vangani mudzimba mavari kutiza kumba kwavo nekuti hakuna.
you would find out all the men in the world vatotiza dzimba dzavo nekuti hakuna. Women are surprising our rights as men. So we should be hitting the drum constantly. But manje got 1 got 2 pamwedzi. What's that? I agree. Unozwa at the end of the day besides zvebonde chazvo tinenge tagara tese but takasorambana kare. You know what they say? They say that a lot of people are together but they are not in love. And a lot of people are not together but they are in love. That's true. That's true. That's very true. But you know what I would advise you? Spice things a little bit up. You know, kukuchidzira rudo hakusi kwavakadzi chete. Nesu varume totofanira kutombokuchidzirawo. But one thing that I will say, kana zvaramba, always respect your wife. Don't stop loving your wife, whatever you do. Yeah. I mean, that is good advice. Sometimes. But not among my friends here. They'll be saying like, "Ja, plan B, okay, guy, they don't talk about don't go save his so far." Unosvika kupiko mukadzi waunongosangana nayewo anongokuita all the same. At the end of the day you are back at square one. Story nani kuti ufixe zvawinazvo. Vakadzi vacho vafana vandanga vazorwa nemunhu wani. They are all from Venus. Yeah, my guy, my man. Kafreshi yako nyozokanzo. Unobhoda kuswera uri panapa zuva rese no. Pisa utazuva ukanyasoona kamvuri kareso pane kamhepo. Ndo pese pandoya panapa ndotoda kugara panapa so. Yeah, sazotambira panapa kastereki. Mainini. Ndotoda vari vachindigira sadza panapa ndakagara panapa. Iwo ndokuti ugare kumba iwo unozonosangana nanhingi noda kutaura kuti unosangana navo. Unoda kubuda mumba kuenda kupi. Iwo kangobuda chete sitouya panapa. Evo. So ndzabude vachi. Don't worry. Man, I trust you. Metsoko. Maitsoko ini. Wapedza kubika? Chafaris. Ndiye kubika. Wapletsa kwesa nechina. Mboyombozorora. Sisi nosikompletsa. Ndandamira kuti unoso. Ndisikompletsa. Sandibata. Ndakatotsama. But babe unonzi ndechi. Ndiwega mukadzi wangu ine ndiwega musharo. Saka udandibhilive izvozvo. Usandikise. Sadaro wega. Baby chanditombozorora. Ndanga takashona. Pana kuporwa. Anti. Baby. I love you. Ndozviziva. Baby chii? Mike, stop it, Khan. But baby, why uchiramba kuti titi 6? Mike, I know we've been dating for quite some time, but I'm certain that ready. But ufunga patiketa 6 nopandokura mbere yampandokura 6. Madiro ndokuita. Baby. Mike, look at this stop it, Khan. Mike, Khan. Mike, usadaro, Khan. Mike, ukulikwadza, Khan. Mike. Mike, iwe. Usandibati. Ndakuyenda kumba. Anchakude li. Kana nena anchakude.
Wapedzera. Kuita sei? Saka ndozvaungochiita izvo. Handiti. Nini wandinyepera kuti you're going for a family emergency. Emergency yacho. But yangoti mafotos. Babatanya wanga uchizuma in apa. Kandada unyazotarisisa. Wanga unyazotarisisa chi? Esangire nyaya yakadira. Baba. Pauda kuti. Yapano. Okisa. Ndinochisisi chakanaka zvisingaite pafoni pako kisa iyi. Manja yanditi mafotos pa WhatsApp. Wangoti nyasochiva wani. Kole lichi. Sasa mimi. Lili, kochi chaitika. Mani what's wrong? Babatanya imbobuda pamwe kunyara iwe. She did. My time. Babatanya. How was your first time? Lily, don't tell me you did it. But I almost did. Good. You have to value your virginity. Usangoregedza varume vachikutambisa unless achida kukuroora ndopanorara newe. Girls like you in Zimbabwe, they are very hard to find. Vasara vashoma shoma. Saka unofana kuziva kuti utori goridhe. Utori kalitu gold kedu pamba panapa. Saka zvichengetedze. It's true, my time. Umandara adds value to you. Inini pandaka bva umandara ndo pandaka bata nhumbi yasidi. I don't regret having a kid, but I regret losing my virginity to that idiot. Maybe then ndakasangana na Batanya that time. Pamwe I would be saying something else because Batanya loved me beyond belief. You have to wait for the right person. Anonya so kuda and anokuroora. Trust me, you have a strong relationship and a strong marriage in your last. My time and two sons of time. I sing in my canondina. I may not nasi changum pinda my time, but Mickey really loves me. Asa ndanga chikumanikidza. Yeah? Saka itora attempted rape yoyo. Ndakutona mumangarita. Maitanya. Maitanya msadaro kani. Ndo zvandakupeta. Ndaimbokuudza. Kochi chaitika pata. Miki wako yeyu ndasare pamwana. Ndinotaura chiti chiti. Yowe. Babatanya. Iwe saka sinawadza Lily uyendo that boy. Mupinde mukuru. He's not the undertaker but he's a dead man. Bamukuru museende kani. Musiye. Maitanya ndo zvanoda. Ayanda kabobuza. Ndakakudza ine kwatete nhasi. Musiye Babatanya. Mike. Mbana ndikutsvage bankuru. Ndikutsvage ndojera wani we. Bankuru mundikwadza ka. Ndokwadza. Iyo pa kwadza Lily waiti zvinosvika nekupi. Bankuru munondidya masango asina kubikwa zvamukambotara zviya. Sorry ka. Aiwapone mhiripiri mbo. Ndikumabikira pano maziso ewaya. Nemafuta ako nepoto yako. Ndobva ndanyasomaisa tumhiripiri tanyasonaka. Bankuru chindiregerewo boys dzangu dzekugeto dzakanditi kuona bhebhi rako rauya unokabata saka sekakadaro ndozvandada kutira ndazozwa kuti ndopa zvichasvika bankuru. Sei ukateera boys dzako? Sorry bankuru. Pano wamboreva nemusikana here. Kuita nsati bankuru. Uchiri jaya. Hongu bankuru. Bankuru chigare pasi titaure katakagara pasi. Chigare pasi bankuru. Sorry. Uri jaya. Chigare pasi. Saka wangoreba. Uri jaya. Chigare pasi titaure bankuru. Sorry bankuru pakakanganiswa ndambozva ndopa zvichasvika. Ndiregerero bankuru. Waribira mahari. Mandana chaiyo. Ari seko Lily bankuru. How do you think she is? Andowatira kumureba.
Sorry Banguru, handamboziva ndopa zvichasvika. Waiti zvinosvika kupi? Banguru, boys dzangu dzemugeto dzakangondiudza kuti bhebhi rako rakauya usarisiya. Saka ndamboziva kuti zvingasvike pakudai, so ndokumurerukira Banguru. Uri jaya? Waribira basi newe. Musadaro Banguru. Let me tell you something. Vakadzimba mbai. Sweet potato. Vakangobenda so. They are hard to understand. Sorry. Ndukadotaya kwasikwatanudza. Bambele anotyoka. They break. They are fragile. Ndikupanzwa Banguru. So what you have to do, treat them with love, respect, compassion. And you gotta know, love is not all about sex. Ndikupanzwa Banguru. Sorry Banguru, mundiregerero. Iye pandembata enzoda ubatwa sandamboziva kuti ndopa zvitopedzera zvasvika. Waifunga kuti zvinosvika kupi? Ndikupanzwa Banguru. Mundikumbira regerero kuna Lili Banguru. Izvo unoita wega. Harisi basa rangu iro. That you do for yourself. Ndapanzwa Banguru. Zvikaramba zvaramba. Ndichaita sekudaro Banguru. You don't force your way through this one. Saka wariseko maigurumba. No, I still don't like him. And then they can't go. Could you have harassed any other girl? Whether the Lily can out any other girl. I will make you wish you were never born. Ndikupanzwa Banguru. Lili ndiye musikana wangu chete wandoda. Handina mumwe munzeko wake chete. Handimbofunda kamuramba. But unongomforsa kuti aite sex naye. Banguru, sorry. Ndinotaura mashoko andikambotaura ndezvara wangu. You are a disgrace to all the men in the world. Chimira ndikuperekedze. Umana gara pasi. Saro chiwachi. Ndoma basa mandare wa. Nonsense.